Ito babanjoli munhu wana akangwara kumberengwa kuti hapana zvanotiita. Now I came through with my point kana kuti nema compliment kana kuti handizivi ndingaita sei nyaya yacho, but ndoda kutenda sterek, kutenda zvikuru vana Godfather, vana Levels, vana Fantan, vakomana vakaleader chikwata cheCup Clash, chemaCup Clash. Icho toda kutenda zvikuru nokuti zvinhu zvamuri kuita zvinotomboitika, even kusungura music, kureggae, kuhip hop, zvazvinotomboitika since ever. Andinatombozvinzwa vanhu vane majealous, vane godo, havadi kusumudzirana, but imimi muri kutaridza kuti muri kuda kunoinda munzvimbo dzese dzinenge dzine vafana vechiduku vanokwanisa kuimba but vasina mari yekuti vakwanise kunoreleasa music yavo, vasina kumbonokombozawo music kuenda kustudio chichi. Pane vanhu vafana vechiduku vari kungoimba zvavo vachingova mastreets, vamwe vachingova vachitori kumombe. Think about it, munhu anenge achitambura achitori kumombe asi ane talent yokuimba, andori nembiri yokutoimba chaizvo, yokutorova mangoma. But tikaenda kuna magitare, hapana vanhu vakatombouya vanhu vane mbiri chaizvo muZimbabwe, vane mbiri yekurova magitare chaizvo, havana kutomboinda munzvimbo vachiita zvinhu zvakafanana naCup Clash, hazvina kutomboitika. But imimi masumuka kuti munosumudzira vafana vechidiki vakaita sevavo vasinawo capital yekuti vakwanise kuenda mustudio kunoreleasa music, vakwanise kunorekodha, vasingakwanisi kusvika kana kuti kuradio station kunotaurawo vega, vasina kana neconfidence yezvinhu izvozvo. But now zvakutitaridza light yekuti imimi muri vanhu vasina godo, muri vanhu vane rudo nezvipo zvese nevanhu vese, kuti vanhu vese vanofanira kuti kana une chipo sometimes vanosvikawo nepauri. Mukomana angoti pfira dhende akatosvika kungopfira dhende, nawo ari papi vana madzimai ani ichi chakaitawo ningirikiri chakawana vanhu zvese izvozvo. Sometimes kana tiri munyika senyika ngatitaridzei kubatana, ngatitaridzei rudo, ngatitaridzei kupushana, tisaita vanhu vane godo. Chokwadi chokwadi kuudzai, vanhu vaya havana godo, vaya vanotaridza rudo, vanoda kuti Zim Dance ikure irove makona ese enyika. I think last vanga vari kumasvingo vanofanira kumbonosvika kunana Betty Bridge, vanosvika kunana Hara, kunana Bulawayo, vobva vanosvika kwese nyika, nzvimbo dzese, matauni ese, vozoita National Cup Clash. Ndozvinotaridza rudo. Guys, I want to thank you very much. I want to thank you guys. Thank you zvokuti unoza kutoshayiwa. Cup Clash yaifanira kutosponsorwa nevanhu vanhu mabhiliyoni ari muZimbabwe, vava vachifanira kunobatana manje. Pafinal manje vanowanikwa variko vachisumudzira vakomana, vataridza rudo rwokusumudzira zvipo zvevanhu vanokwanisa kuimba muZimbabwe. Vese vane mari vava vachifanira kutoinda, even vana Clive Msiwa vose vaifanira kutoinda ikoko, vana Chiyangwa vaifanira kutobvisa mari dzokundosimudzira vafana vechiduku, kwete kuswera vachitora mota dzakanaka vana Seawikna vachinopa munhu akatosumuka anotori necapital yekuti anogona kureleasa kana masongo 100 asi anonomupa mota fortune yakanaka, anonomupa maMercedes Benz. Ndo zvanga vachifanira, ndo maopportunities okubatsira nyika, kusumudzira youth, ndo pavanga vachifanira kusumudzira apo, kutorawo mari vachindopa vakomana vari kufamba vachienda kuti zveCup Clash, vopapo votengerawo motikari kana maspika aripo kana zvinhu zvese nometa vanazvo, but vanongo kungosponsawo, vosponsa chikwata chevafana vechidiki vese vari kusumudzira. Pane zvotofanira kutoitwa even nekumadhirama, kune vanokwaniwa nezvipo zvemadhirama but havasi kukwanisa kusvika. Pane vane zvipo zvekutorwa magitare, mabhesi chavanoita sana Baba Shiro, asi havasi kukwanisa kusvika because of havanawo mari. So all those things zvachitofanira kuti zviitwe, tisumudzire nyika yedu iindewo kumberi, vane zvipo zvakafanira izvozvo tichikwanisa kuvaswededza padhuze kana kuti vawanirwe nguva yekuti vanowanikwa. Chokwadi vakomana, ndoda kukutendai zvangu. I think kana mukaonawo video iri, I want to thank you very much pamusoro pebasa ramakaita. Zvisinei ndisingapedzi nguva sara machitaurira ini, regai ndikutaridze chimwe chakaitika chakandifadza kusvikira ndizoona kuti vakomana aka vane something chavaita. Ndoda kuti musiye, musare makataraka video, kana makataraka video please, kana musati mamboona Baba Kali Babanjoli wane munhu akangwara kumberengwa, munongoenda zvenyu paFacebook yakanzi Godwin Chipinge, moenda paYouTube yakanzi Babanjoli and Kali, monosubscribe. Please subscribe, share and comment. Ndotenda hangu namaoko enyu akwanisa kubaya mafoni enyu muchiti tatata muchimbotera zvandaro nenzeve dzenyu dzamavhu namasuyu amavhuro vokodusi mukune ndoti sarai muchiona kavidhio aka. Vamana muZimbabwe mune zvipo, chisarai muchiona kavidhio aka. Kana maona kapa, tendaiwo vana Fantana, tendaiwo vana Ribe, tendaiwo vana Levels, tendaiwo vana Godfather, vatendeiwo vakomana vakacreata chirongwa cheCup Clash, vatendeiwo guys, vatendeiwo. Kana muri overseas
kumatima nenyika ku South Africa, Namibia, Nigeria, America, London, kupi kwa Murikai, please imbosponsor vakomana, sponsor ichikwata ichatanga ne Cup Clash, because pane zvakawandisa zvichauya zvandiri kutoona future yenyika yevaimbi. Guys, please batsiraiwo vanhu ava vawedzere, noti kuti havana vandori nazvo because kutotanga vakaita vakatoona kuti vane mari iri enough pakuita zvinhu zvese, but please wedzeraiwo nekusponsor nekufarira zvipo zvevana venyika veZimbabwe vari kusumudzirwa from Norway. Hapana munhu angangouya from Norway akangotanga kungokuti mari inda unoita, kana kuti angodrive kungobva muHarare kuenda kumasvingo for nothing. Hapana, kutambisa fuel, nyika yakaoma kudai hakuna, zvinhu zvotori muropa. Saka please ingoitawo vakuru venyika ndo vanhu vamamufana kuona, vana mapresident edu ndo vanhu vamamufana kuona vanhu vakadai. So please ndatenda hangu ini baba Kali Baba Njoli munhu wana akangwara kumberi, indiri tori kumberi ngwana ngotsigirawo nokungosimbisa nokungotaura mashoko pavidhiyo kuti please simbisai chirongwa ichi chitosumuka chikure from Mberengwa. Baba Kali Baba Njoli wani munhu akangwara kumberi. Naira, kare kwambo ni chakura ni chikukambaira, ala kutika kuzembera sechimamai, nisachidoko na kulapa kukerona nira, sako kasi chako shekuko chako, biuchika nita sako ingombe, kanatine flu, nene kuti tongi ni aroge, kaya sile sheko ita nengotai, wachikwenye yu, chikwenye yu, wakuna kutukana, wakuna kukweka papi, nakusiya mani, nisi kepi, nakusiya mani, nasa parazipi, wakana wadiki, nisi patiripi, chipi iwe anopenga ndino kutenga. Okay, tina wapenzera maketo yuti anondida komunganidi paninopinda nechitini chamangoma chamani tine hunu wekufini wekomane fokani especially kodo uya nenyaya dzakadai aikona cheche ndisauro vapana vakatanga nezuro pane inene manje ndokuedzera. Listen talking Mr. Victory listen iwe wakupedza kuva chingoni Mr. Victory taura story ndokuidza murori